This is journalist Ken. Ya, tinga tatichibvunzawo pamusoro pemararamiro amuri kuita semagadhi. Totenda zvikurusa baba. Ya. Ndinonzwa kudzirwa tine mudzimai wangu. Ya. Madzimai, wega uri ngozvionera pachena kusimudzirwa kuri kuitwa basa rearume ako. Totenda baba. Totenda. Totenda. Okay, saka without wasting much of your time, I can see you're in a hurry right now. Anditi, dati mundiudzewo kuti muri kuzvifambisa sei maererano nekuti public transport, my essential services, what is going on kwamuri magadhi during this period of lockdown? Vamwe takagara mudzimba. Pari zvino baba, kuchema kwedu isu magadhi vechimuti kwakushoma. Mukatarira maessential services, tisu magadhi tinomaprovida. Zvimwe chetezvo value addition yedu isu magadhi. Public transport, vadzimai vangu vanondipupurira, hatichatomborote nezvayo ini. Motokari dzekubasa dzotouya pamusha dzichinditora kuti tiinde kubasa. Alright. Yeah, tazvinzwa. Matini motikari dzepamusha munodzitora dzichienda kubasa, dzinouya pamba dzichikutorai muchienda kubasa, ndidzi? Okay, what about mararamiro amuri kuita mazuva ano? Muri kudyawo chikafu zvakamira sei? Because vamwe tikunzwa kuti havasina chikafu mudzimba. Imi muri kuzvifambisa sei? Ah, baba, sekaonero kamuri kungozviita, nina madhamu wangu titobva kunotenga bread redu tiende pabreakfast. Aiwa, nhamo takachema kare. Ah, takachema kare. Ha, tikurarama zvakanaka. Zvinhu zvizhinji baba, mukatarira isu semagadhi zvatiri kungoita, tikurarama zvakanaka. Handina dambudziko, hatina dambudziko. Okay, saka munoti chii, malast words amunosiyira kune vari kunze uku maererano nelockdown inoyi? Munovapawo kurudziro yekuti chii sevana veZimbabwe? O, ah, ndinoti kune avo vana veZimbabwe, garai mudzimba, teererai zvekutaura vakuru venyu venyika. Stay indoors, musafambe fambe. Asi mukuti vana vemuZimbabwe vagare mudzimba, asi imi kuenda kubasa wani? Ah, isu basa redu rine mhaka here isu baba? Isu tisu vekuprovida maessential services kuvanhu, saka chinokonesa kuti tisadaro titese. Ah, tatenda baba. Aiwa. Tatenda. Totenda. Tatenda. Donotsora sechorodhani muhana mako mukati momo, ndonzvimbo yangu esitandwa sami, ngirosi yangu. Muhana mako mukati momo, ndonzvimbo yangu, donotso rangu secho.